Maybe chipoche kuimba chiri munzira sacha shpuruka zvacho asi chiri kuuya ndatomboda kuramba PSG vachiti baba minister ndakakumana mai vezvangu not qualifying and so that opens and more but in one denial because minister maunga wata was so going to shika in time so for 10 minutes times 2 20 minutes ndogo na uto tase kutaura kanguwa kakareba disingarebesi ndoda kukwazisa nekuremekedza wa honorable founder bishop dr mabhiza utungamiri wawo wose kusvikira mukomana mudiki ndisingakanganwe dare retsitsi kubva kuna mai global chair utungamiri wawo wose kuna namai kusvikira musikana mudiki dare kusunday school kana kuti achiri mudungu ramai wake ndichiti dai mwari aramba achitiwedzera kuti basa ramutumwa rikwanise kuzadzikiswa ndino ndinga if in 20 minutes ndingatadza kuvhurisa zvangu bhaibheri because mapastors kubva Friday nandichiona program yakatumirwa makapiwa mukana muchishumirwa nevatungamiri vedu vanotungamirira maassemblies maprovince all over the world vachiparidza zvine chekuita nepasca asi kana ndapiwa mukana panguva chaisiye kuita competition kuvhurisa Peter asina kuvhuriswa pane wamboparidza asi kutaura kuti zvavhuriswa zvanga zvitaurwa vanhu vazvinzwisisa here ende zvinoreva chii munguva yatiri kurarama kunyange zvakataurwa kuti zvakamboitika marimwe zuro bcause nyaya yekuparidzirwa tichiudzwa nyaya mafambiro akaita nhoroondo kana ikashayirwa kuti patsanurwe mukati mewanhu vanhu vanokwanisa kudzoka kumusha nekabhuku kakazara mavhesi but wasina inonzi revelation kana kuti chizaro kumushona kuti ehe uyu ndipeter ndisimon ndijudas gore iroro ko inini zvinondibata papi how do I apply to my life yechizvino zvino yatiinayo ndichatraya nepakukwanisa kuti tibetserane tiri panyaya iyi yepassover kudzidzisa kwangu kana kuti semoni yangu ndakatoionawo baba mashanje vachiimba tiri kusouth africa pane vhesi ramaimba rekuti vakamuroverera munhu kazorwadza jesu vabatavirai ropa Jesus, Jesus, Jesus.
shamisa. Shamisa. Ndinonzwa kuti pa munenge muchimba that part kuti pa Gorokota vakamuroverera. It's a difficult assignment. Mungatadza kui understand because you've got too much hatred in you. Pakati pa Judas nezva akaita kuna Jesu Kristu wenyu. But apana chinoitwa Namari cannot teach, Namari Mukati, she knows talk on anyone. Kutimuns visited Gandibu Tore Ku Toserai Kumashure, Dichuering and Demons visitero Angu, Dinons Gauti, Judas, Asati, Ato Jarwa, Iri Numbu, Amaiwake, Vankans, Vagaita Chiroto, Chakawia Kairi. Zore wakuti kare ikako, they used to believe kuti ukarota chinu chika uya, ukachirota futi chika zokorora, it means kuti chine chokwadi chichazadzi kiswa, zvanga zvisingadi kuti ipati boite mprofita anodudzira kuti zvinore wachi. So, pas the dream payaka uya kwechi tu kuti ndaona waita mwana mukomana asi achazo tengesa mununuri wepasirose kana kuti our savior. Zvaka torera baba wa Judah Simon werudzi wa Benjamin munozviziva hanzi akatora Judah ari mukomana ari mudika akamuisa mukasmall boat akamupa kuti adyiwe nenyanza hanzi akamuisa akamupa into the sea asi because Judah akanga aine purpose yamwari to fulfill zvatakaunganira pano zvepasika. Kune vasinganzwisisi wakawenga Judha zvekudaro but patsoro yatinayo Judha ari mumwequation and zvaizokwanisa kuzadzikiswa kana asipo because ropa ratiri kuimba iri raifanirwa kudeuka ndonga munhu arovererwa dai Mwari kana kuti Jesu akaitwa zvekupiwa poison tingadai tisina fulfillment yeropa rakadeuka. Dai akaitwa accident kana kuti pakaita zvimwe zvinhu zvekudonha mumuti wobva afa panga pasina ropa raideuka. Someone was supposed to be used kuti kupona kwatiri kutaura kuregererwa kwatakaitwa tinge tichipupura takamira pano. So you can't have both kupupura nekufara kuti takanzwirwa nyasha naMwari but akaita kuti tsanangudzo dzizadzikiswe usingadi kunzwa nezvake. Nyaya yangu panoda kuenda uchapanzwisisa. Haleluya. Aleluya. Aleluya. Asikuti Judha anga akanaka anga ari very dangerous and a bad person. Aiswa munyanza kudaro anonzi akanhongoraiwa. Ikoko ndoko akabva anouraya baba vake Simon. Akabva aroora mai wake. Ndoda kuti ungonzwisise chete kuti vanhu vakanaka vasiriwo chete vanoshandiswa naMwari. Kune vanhu vakaipisisa to the extremes. But vanoshandiswa naMwari. Baba wake akada kuita decision in the physical. Akada kumuraya kuti asazoite mhosva yekuuraya mwanakomana waMwari iye ari mununuri wevanhu. But zvakaramba akapukunyuka iye ndiye akazotofa akasurvive because akanga aine basa pamberi paMwari in the spirit. Uyo Judha uya ndiye achichitsa pano patiri nhasi. Ropa raizodeuka sei without Judas Iscariot. He was kept for a purpose. And nyaya yangu haisi kuti tiite argument yekuti Judha akaipa here zveshuwa kana kuti Judha akanaka. Aiwa, ndati nyaya yangu ndeyekuti vhesi raukakura uchinzwa. Ndikwanise kuita revelation yaunono apply yaunoishandisa wakumba. So my sermon today ndeyekuti do you know kuti who is your Judas Iscariot in your life muupenyu hwauri kurarama izvezvi? Mavengere auri kuita Judas Iscariot weupenyu hwako kana ndakazvitarisa in my own analysis, I don't think that person deserve that hatred yaunoita paari.
because akashandiswa naMwari kuti akuburutse pa comfort zone yaanga uri akashandiswa but using a very violent method yekuti uende pane another stage. So kushaya revelation kwe one kana kuti pakati pe one, you have been spending your life muchinamata, muchinamatira kana kuti muchikumbirira kana kuti muchivenga munhu asiri. Vanhu vakufunga vanhu vaifunga makore ese kuti is your enemy. After nhasi ndokuchatanga kunzwisisa kuti that person, yes, is a bad person, but he is not your enemy. He was used by God using a violent method because you were too comfortable. Akashandiswa kukupusura kukuelevator to another stage. Ndinoti chika na nichiraro, maybe ungazvinzwisisa. Let me tell you my personal story. 2001, 23 years ago, ndichingobva kucollege ndichishanda pane imwe kambani. Andichatauri nemazita. This guy, we were related but very distant. What he did, it was his way against ours. But he chakazoratidza kuti zveshuwa panga pasina nyaya yekubiwa kwezvinhu. Hapana chatakaitwa kumapurisa ikoko ikangopera, vatatoenda kumba basa varatopera. Ndopandakaona kuti panapa ndatosara ndaandega, ndinofanirwa kuti ndiite something. That's how I started my company yekutanga. It's because ndakanga ndabhusurwa first. Someone was used to be that evil kundimhangarira kuti ndava ndisina kuba kuti ndikwanise kuenda pa next stage. If that had not happened, I was not going to be doing something for myself because I was comfortable, I was not married, I was single. Mari shoma iyo yaitokwana because hakuna kwandanga ndakambowana yakawanda yekukompea nayo. I was so happy. So, nenyaya yerevelation, 3 years ago, vanhu vese vakadzingwa gore iroro. They had hatred pakati pavo kuti vakatidzinga basa. Inini ndika zvinhu zvangu zvikaita zvakanaka achandiona. They phoned me. Shamwari murungu wako ndikati chii, tikanzi tamuona achifamba netsoka kubva kuna Coventry kuenda ku Rotten Row. Bhutsu yakavhurika kudaizvi ichidya mavhu. Arohwa nenhamo. They were so happy and wakandifonera kuti ndiwabetsere kuseka. They are former boss. But kana ndakamutarisa inini, he is not my enemy. He is my God. He is my first God. Ndakanzwa kurwadzirwa kuti this person deserve kusekwa zvakadai because ndiye akashandiswa naMwari in a very forceful negative way. Akandipusha kuti ndiende pandiri. Whatever zvandiri kuita kana zvandakazoita, but zvakatangira paari. I phoned, but I didn't have his number. I can phone there, I got the number, I won't come and copy. And now we're talking about what we're talking about. He got to wear an office. He came to office, he didn't know my office, he got my directions. Ndikai chakutasa file bed hysterics. Ndakabva ndabva paofisi vandaudza kukoma nayo paofisi kuti kana asvika munongomudza kuti motikari iyi mapiwa natambu. Hanzi fambai muone chekufambisa because hamuna ndandichida kuitengesa but ndangoti munogona kupa your sales team. Ndichitoziva kuti iye hatorina chekufambisa. He was happy zvekuti ndakaguma ndakutonyara kufila bed kutakomana. Pandaita izvi handina kuziva kuti zvichachinja life yemumwe munhu. But kwandiri, that's my first God. Ndimunhu pandakatanga kuona munana waMwari, it was through a negative situation. So the application might be different. You might be having your own wife. Asi muchuku zvake haana madimos sezvevamwe vaungatoti zvavo awa. But nyaya iripo ndeyekuti muchidanana nemukadzi uyu vaitosekwa uchinzi nemaperenzi uyu hatimude because
akanaka nechekure Bijan. But you will not in your house, you eat an Indian, how it's going my wood to put in the pain. You wanted to prove a point to see, eh, no, sir, and I'm not going to show Muramba, but because Mataroti had moody, Nakoto Muda, Shikodaro, and then you went on to prove a point. And then you got Ishmane one Masata, you are happy. But the problem, young one, you still hate your parents, but have I impact one. But he was born a shanty for Kait Kwanamari Kuti, Urambani Nimkazimskanam Chuku, I'm going for Aurora Tanio, Kukwepa Garo, Wagabat Kadich Komba, Murmacha Gama Prison, a gaffer, to wait for Nongo Gaffa. He said, that's why it's Mchuku, Akabati, the Band of South Africa. What's in a good footy, Wanogaban and Mapanga, Abat of Atumanisa footy one. Nature Mumoyo, you know, Puti, Zingada in Tirimi, Babiri Kwangu, they was known to Seka. Wakaitao, but the problem, young, thank you very much for what you did. Nandiri Mudiki, I didn't understand. I thought Puti Murundi tra jealous, but he. Safari Roka Maita Munu, 99 years old, because Murora, those and the chain gators, I thought in detail, happy marriage. One Wamurkuns got the Waka found a poison, you were Batam Kazuake, Nichkomba Mchuku, I find Hungary and the Karora, Pamantino Mugadai Makawika. But let me tell you one thing. One Wanosaru Zaku Wenga one, because it's a cheaper Wenga moon. Ashituri. Love ya toy itai, it's very expensive. Shino tura pi itarodo. Because kana waka wenga munu, you can go for 3 years with sina mfonel. Which means buti, no airtime cost. You can go for 5 years. We are not worried, buti watch gay. Kwa naya, fertilizer, why you wanna kupi, be why you wanna kupi. Kwa ita tsunami, kwa ita mepo marata atuwa, wali kurara pai. The reason why you go back to the paru wengo kuti mudzimai wangu amumudisaka andui koko awi koko changwa muchichi inyaya kuti zvakachipa kuvenga munhu unenge uchikata makosta but rudo runodhura. You have to phone mom, is everything okay? Transport by the violence one wakarohwa, are you safe? Oi mari yebhasi chibouya ikuno muzo. It's expensive to love someone. I see I'm watching my mother, Magali Koshera. The Koninemi. No. Mother, we know that church, we know to end we need something, we need to base it. Can a patron or a watch watch can a do to know what die? Kumata, one was going to pass our pie. Shino Tura Kudamun, Shino Tura Peter Rudo, Amuna Rudo not put here, Amuna Mamuri, Munoda Shakachipa. That's why you hate people. Wasiri yo, your Judas is carried of your own life. Unomuziwa. Aka kujambisa, wanu wa South Africa, wa shindu, wa shindu, wa pupura, panaka zoya kusati. Proka taka taka kutuona ma opportunities, jino zangu, kato rumzi, ka foundation, ka stand, kato opo. But mkanzu wa muni ya shita ura norondo ya upenyu wake, unotangira panali mpopo, paka pota aeretwa, akazoona mari ya betirwa, nimue munambata woko, waka krosa, waka braiba maprisa, waka nzuru atiti, waka fura, lopa notanga utaura testimony, kuti mwari waka njitila shakanaka. Asi chakaita utazo, ende muna limpopo, jie tuta sister yotu upenyu wake, vanu wakanga wa museka kutia, unachinu, urimurombo, waka shinga, waka unega decision, kuti akwenda kutoni kune wangwe, kana chifira ikokone makabwe, shiri nani, kani kusekwa. That person on the phone to tell something. Could you thank you, Penny and G now? It was you, Penny and G now. It was the anyone was in the Punuka, not Pano, but Mira Nimurumo Angu, Dochi, which are Sarah, because Jemuna, I don't believe, I don't need to be. So in the laugh, we are Apple. It's not laugh by default. Or would a moon, because one ways our Kudi, but in Doja, I thought we take Makoya. Some people were used by God, yes. But it's unfortunate kuti wakash shanti iswa shiri violent shino rwata kana anyari kuona anotaura kuti zvakaitwa izvi hazviite vanhu ava mira uone kana zvinhu vachakona wagara zvakanaka. It's true
One of our local corner, Gorino, Uchuya, and Magosa, Peter, and Washa in here. PSG, the China time, you know. I don't know what I'm going to eat in Poma, you know. I know the protocol. You put it on 10 minutes, regardless of the Jruta Pira Shagadi. Draw the team with VCS Angeri, but you can't say which in the time. You should keep a pan of Amsagan. She don't want the father to go under what I can't say confirmation. You could see a panam chain, a pagatu pedu. Whoever Taita could try up with ticket to that maybe later to go angry this season. You have to go and sit down and reflect and identify with you who is or who was a Judas Iscariot in your life. Akashandiswa ne mwari usinga shiziwi shikaso ita kuti wewe uye kupostori waito tiza munhu yeye uchitya kuti anogudya asi munhu yeye atombodyi wanhu ende wai ndichidaro ende iwo utori nemubvunzo kuti how come my enemies they are still being blessed, Shagadar. Why? Because in the eyes of God, in the spirit, they are not Vatakati. Van Wato right. Vakango shandis for Namwari to push you to another level. So one of our two things we see open separator. But your enemies, Chayo Chayo, Diwanani. One Roga Kanganisira, but you Kanganisa Koko Kapapazo, who move up away Waka, Soro, Chitoka, Garoshanaka, Pinda Pania, another level. So, can we really say good those people are that bad? Cannot those people Wakanaka, but one name Kanakiro Kari different from the ordinary? But it's not very popular. Sugar is very popular. There are two inside the Bible, Sugar, no one Peter. One of the Wakatuma, she didn't know it. But the Kadao Shitari said, one of the Rumi Church, no one to the Scariot. Because you know what Tunga is a canal. The Ratum is a way zero, but I pay you. Nasha, some Tumas, thank you very much.